and tambe chimenya orange. Right. Topic gara inoti chi takukangana topic because ndachinyora zvinhu chitaurisa. That pane only 3 ways dzekudhila nechihure. Chihure chiriko, chihure chaivako, chihure chicharamba chiriko. Chichachinja zita, chogona chinja mazita zvacho but chihure. First of all, ngatimbobvunza naye kuti chihure chii? Chamungati chihure imimi chii? Because vanhu vazhinji vanoziva chihure kuri kubhadharisa. But kuculture kwedu kune rudzi kwedu isuku kwatinobva chihure kubuda mumba kana kuchita mumwe wako. Maybe ndingade ndati cheating apo. Nokuti chihure maybe kune vamwe vanhu chihure kubhadharwa mari. Hanzi ndo topic chihure ndo topic. Akumana ndese bezo. Vakomana ka chihure chirimo. Regai ku Lodi kana vanhu vachitora chachamufi. Kana vanhu vachitora nyaya dzechihure dzika zoita senge dzepa next door zvakafanana nerufu. Uyadefine munhu ari kuti chihure kunge iwe uri munhu ari married handiti or in a serious relationship woita mumwe munhu paside. Right. Tongoiti cheating. Right. Now we chihure yakaipa. Kana chichitaurwa so choita senge chiri pa next door. Ndo zvinoita rufu. Chihure chakafanana nerufu. Kana rufu ruchitaurwa so rusati rwauya kumba kwenyu unoti ameno kwafiwa ko. Kupiko kwafiwa. Kwafiwa. And thanks wifey. Brian Malone ategiwa nemudzimai wake anonzi Chachamofi. Right, chirika ndikudzai boys. Because battery rangu harina kuzi. Amene ndozvita sei? Charger ndinayo. Ndinayo charger. Battery ndia ngurupera. Tauro ndinaro iri. Akakura. Ironzi zidauru. Dauro kuti unodobereka zvana zvako kumusha kugokoko. Bereka karenda naro kutsime. Right. Vanhu vakwana. Chaka ndikudzai boys. Chihure chakamira so. Chihure chakafanana nerufu. Unenge uchingorunzira paside unless chaitikira kwa. Hapana munhu anoziva kukosha kwomubereki semunhu akafirwa nomubereki. Kana vevamwe vabereki vachifa unenge uchingoti haudero hako but nechemwe nochiti tiri kubva kunhamo varadzikwa. But musi waunofirwa iwewe ndopanozoona ende hauna paunozomboti uyai ndichikubatai mavoko kechitupa ipa ndakakubatai ndasingazive kuti rufu runorwadza sei. No, ndozvakaita chihure. Kana chichitaurwa so mese muchaona video inoyi ndoza ichapesera namaviewers anosvika 20,000 within a week. Ukadzoka pavideo yenu inenge yane 2,000 3,000 zvingodero vamwe ndenda toikangwa dzimwe video ndotokangana ndazitaura ndotozodziona. Let me tell you guys, chihure chiriko ende chiri everywhere, but kana chichitika so ndingabatwa chihura. Even anotohura aribva kunohura anotoverenga nyuzi pare munhu abatwa chihura achitoseka. Nekuti inhamo yeumwe inonzi nhamo yeumwe hairambirwe sadza. But unonyongozviziva kuti nhamo yeumwe isingarambirwe sadza ka iri kuuya kwenyu hauzoziti inoya rini.
don't wait ndinwire. Yes, madlamin. So let me tell you guys, there are 3 methods dzokudhila nechihure. Hanzi naGrace, chihure hachingorevi kurara nomwe munhu. Even kungochiva mumwe mukadzi kana mumwe murume munhu wako ndopa zvinotangira pameso ipapo. Manje kuchiva vanochiva vanhu vanochiva. Grace wanyaya kuita hasha. Good definitely Bible Grace auya neBible ndo zvakataura Jesu. Jesu ndo zvakataura hanzi kungotarisa kuti mai yakabata nai. Kuti mai yakabata nai. Na Jesu waura. Wakadofanira munhu akurura bhurugu akadondi Grace. Grace mbumi. Grace wauya hash. Muku zvikanzi. Vamwe vanohura nemunhu because ane mari or they can benefit something from relationship yacho. Vamwe vanenge vachitonzerana shuga zvesho. Aiwa. Mandipingira manje. Wandakuisa flash button. Bright manje. Wandipingira. Ona enda nonwa kuita live yangu ndau vanhu vakupingira vakupinda kumberi kwezvandichataura. Listen. Chihure zvoda tine kapepa. Ndenyora panyespepa. Right. Kana uchida kutakla chihure mulife mako kana mulife yevamwe vanhu uri une sangano rako nechechi yako unechi, find out first the reason why chihure chichitanga. Zvatakuudzwa namuku yatopindira mberi akati vanhu vanochivaradi kuziya the reason why chihure chiripo ka. It's very very important in tackling any problem. Unofanirwa kutakla nzvimbo uchiziya. You can't deal ne problem usingazipa iri kubva. Saka hanzi koyo fidzo are you faithful kunani, right? So find the reason. Chi tataura ka chihure chi takuziya chi chinokonzera chihure. Why do people hura? Zvafana nemotikari. Vane motikari munoziya kana motikari yako yo ushona fuel chidona pasapa, usanotenga new fuel kudira in order to solve that problem. Haudero uno find out pairi kudona napo, wotanga wacheka kuti pari kudona fuel, pari kudona oil ishinda pasapa, iri kudona ichibva papi, wo bloka pairi kudona pacho oil, wa bloka pari kudona oil, then wozodiva wozoti right, rega ndichicheka oil yacho iri mukati kuti yanga yasara zvakadii. So oil iri kulika, wocheka kuti iri kulika from where, right? Then waona tiri kulika from where, you remedy pari kulika. Haumanyi kunotenga oil first, you remedy pari kulika pacho, right? Wa remedy pari kulika pe oil, wocheka futi kuti yacho oil yanga irimo mu yasara yakawanda zvakadii, zvokuti ndingadrive here kusvika kuHarare ndozonotenga oil yakachipa kuHarare. Kana ukaona kuti yanga yatopera, mota yanga yakutonoka, handiti oil yanga yatopera, hauchatonidi cheap oil, wakutotenga pagaraji repamba penyu ipapo kana mustoro munodhura mainoita 15 pounds, wakutoitenga ichidhura because hauna option. Keep that word option because kuchihure njazvo apply zvese zvandiri kutaura. So wakutoona kuti oil yanga yatopera zveshuwa. Hey, ndaita ndikasadrive motikari oil yapera. Hey, ndanjafamba neoil yapera. Right? So wakutonotenga oil. You don't care kuti yanzi mari. Chero munhu akashanda ndokuburire murori mangu ndokudirirapo 15,000. Iwe kana uchida mota yako weya kuti mota yako iri worth 15,000 here. No. You know what I'm gonna do? I'm gonna buy it. Ndozonotenga yakachipa kuHarare. Ndo zvinoita a clever mugadziri wemota. Right? Tapedza. Saka tatangira panapa. Find the reason to apply oil. Iwe wakaona kuti mumba mako mune chihure. Haumanyi ku Facebook kuti murume wanga aura. A clever person amanya kuti murume wanga aura. Unoenda muhuri, wobvunza muhuri. Zvakanaka. And you don't have to confront kuti ndakuona chiura. Unobvunza muhuri wako.
naiba mwana anohura anombozvifambisa seiko iye anenge asingaziyeka iwe uda kufainda kuti oil iri kulika iyi iri kulika from where. Naiba mwana mamethods andokudzai ari scientific. Inini ndiri munhu akati ngware asina kungwarira asina kupusa anotaurisa unoona anotaurisa asingangwara bai ndakasanganisa zvese ndinokutaurisa ndakangwara ndiri very very smart. Musadherera musandidherera zvendakadai chiona macolors awo right. Iwo uona kuti mumba mapinda chihure rega kuridza bhosva. You can ridza bhosva ndemwe method ndati kune 3 kune yekuridza bhosva koya iyi yandikutanga nayo ndo the most sensible one. Right, oil iri kulika mumba muri kuita chihure matext message ari kupinda uri kumaona matext message ari kupinda. Naiba mwana mafoni aya aparadzi marriage dzavanhu here uri kubvunza you are trying to find kuti oil iri kulika iyi baba mwana mafoni aparadzi dzimba dzavanhu ndo anoita business kavanhu anenge achitexa achida muriwo achida muri kutengesa mapotato nemuriwo ndiri kutengesa mapotato ndodla zvangu muriwo nemapotato muri kutengesa maoil nemapotato don't panic. Okay, so muri kumatengesa kupi we oil iri kulika oil iri kulika dzimwe nguva oil inogona kulika muengine ka uchifunga kuti oil yako izvo pane rimwe dununu ramboya rikagadzika oil pamusoro peengine yako richigadzira imwe mota oil ikalika ukafunga kuti mota yako ndio iri kulika. So you need to be very careful right. Unoda find out oil iri kubuda mumota mangu here kana kuti hapana rimwe dununu rauya rikaita chitsotsi vana vachitamba neoil vakadira. So you're gonna be saying kuna baba mufana vamfana muri kutengesa muriwo nemapotato muri kuatengesa kupiko ndatengesa zvangu but makastoma enyu ndiwa nani ndo makastoma enyu aya batai futi yandataura kuti customer ndichazokudza panzira dzechihure customer mavanhu vari mumotikari mufoni yemurume wenyu murume wenyu ane manhamba akanzi mai peshi kana baba godi chichichi ivo vari vakadzi chihure ichi ndakambokudzai kuti vanhu vanohura sei ndozokuti chachacha ipapo voza ndina bhatiri rakawanda kuti anosevhwa sei manhamba echihure vamwe vanonzi mai dhumi vamwe vanonzi mai belinda ari mufesi ende zvenyu zvokuita wararo kuti unofonera musikana kana kuansa foni yamadhamu vafonerwa zvezvo musazviita because isusu vamwe too smart unakaita sesu too smart ukandi ndikafona ndandirini zvangu lese wadane munhu akaita seni munoziva kuti vanhu vese vamunobata vachihura ava vamwe vacho vanenge vatodecide kuti chirega ndibatwe because chihure chacho kuona especially vakadzi ukaona wakubata mukadzi wakachihura ka adecide kubatwa. Vakadzi havangohuri zvokuti vabatwe dzimwe nguva anodecide kuti batwa kuti zvichipera ndava careless manje ibenzi romunhu ndaakuda kusiyana naye manje. And remember varume kana uri murume ari between the age of 40 and 50 pakaipa ndo panohurigwa varume vazhinji ipapo 90% yevarume vari between the age of 40 and 50 muri kuhurigwa kuti makatombohurigwa recently kana kuti muchiri kutohurigwa kuti mava ipedo kutohurigwa. I'll explain that but palive ino handizokwanisa kuti ndakaita kamuka live last week kandangoita 20 minutes mokadownload kamuchikada ndokutumirai pawhatsapp ndokudza kuti sei varume vari between the age of 40 age dzedidzi 40 to 50 zvichikwira west chihure chacho chinowedzera kuhurigwa kunowanda from the age of 40 to 50 kuchiwedzera neage yako uchiita 50 to 55 west 60 to west. Saka kana uri murume cheka age yako ndikutaura right now kana uri over 50 to 60 ziva kuti percentage yako yekuhurirwa yakwira yapa 75. So you need to up your game. Kana uri between the age of 40 and 50 iripo risk yekuhurirwa up your game. Kungava kuva careful yo why ndadero ndo patisingapi care kuvakadzi ndo patitiri very complacent. Murume ari between the age of 40 and 60 zvichikwira akarelaxa zvazvo kuti afunga kuti mukadzi haamupocket kadzi ende ugona vanhu veculture yedu tinoda kuroora vakadzi vari younger than us izvezvo kada kundiroora ndine 14 ndonokutorera kabhebi kana 24 katore but paunenge uchiti 40 50 papapo risk yako yekuhurirwa iri kukwira because zvavanodaka nezvaurikufunga kuti vanoda zvakasiyana. Vanhu vazhinji munofunga kuti mukadzi ari mupocket wangu here ende vamwe venyu mutotora wangu adero wangu here vese vanoti wangu wadero ndondori parisk ivava ende ugona munonyanya kuda kudovasiya vari vega kuenda kumabhawa. Listen, hapana
zvaungatadzisa munhu kuhura kanada ukamuti ndoda kuti uye kumba na6 ndoda kuti uye kumba na2 ndoda kuti uye kumba na2 hazvisi zvinokonesa munhu kuhura anochipinza muchihure chacho imomo muschedule yako inonzi schedule anochipinza muschedule yako ibomo mutu achisvika kumba on time asi rakadhinda rakanyorwa kuti saka kuseta you can minimize chihure but you can't stop it. There are 3 ways of stopping chihure but dziri dangerous. One, kuuraya munhu ari kukuhurira which we don't encourage because unoenda kujere. 2, kumuvha nemunhu auri kuhurira woenda kune vanhu vasiri type yake ndonge ane type vamwe vanongoda any chine bhurugu saka ukamuvha nayo nyange ukaenda kugokwe anonowana wakugokwe anomubwira. So ndeimwewo method. Third method ndeyekuchinja maitiro yakaonekwa nanawe inogona miri kulika papi. So tasvika panapa iwe waona kuti okay motikari yako iri kulika wobvunza kuti oil ndiri kutengesa matomato calm down. Vanhu vane wara sesu isusu vamwe tine hasha tinodidi tisu vanhu vanononoka kuwana evidence. Kana uchida kubata munhu anohura BS pusa zvakataura murume une haya chance kubata munhu anohura but unfortunately munhu takasikwa zvakasiyana because munhu akangosuspecta ndiani anonzi maijoromio kubva ipapo wado mudzidzisa lesson anokuza kuti kana akanyengwa nongomurume anokuza zvemafoni bodo ndakabatwa lasu haazokudzi aiwo zvemafoni nena ndipe vanhu phone number. Munhu akati ukamunyenga akati nandipe vanhu namba dzangu haana kukuramba. Uri kunzwa zvandotaura. Pamweni mukanyenga mukadzi akati handina ndipi namba dzangu inotori assignment kana tichiita papsychology ukati haina ndipe vanhu namba dzangu varume munofunga kuti mukadzi akati no I don't give out my number akuramba haana kukuramba mubvunze kuti okay so what do you want ndokupa Facebook here dzimwe nguva vanhu vamuri kusiya vati I don't give out my number mobva madomburuka muchienda kumba anenge achida kudza no iyoyo method haiite kumurume ndodana naye akabhesa akaisa maporisa kunga munozviita muchidrive wanu kukanzi kwaita road block uko inga munodrive nekusina road block wanu munodai nekumberi kukadomoko ndo zvinongoitawo chihureka. Mukadzi akaona kuti murume wangu anocheka mamobile phone everyday anocheka WhatsApp haachashandisi WhatsApp zvekuhura kasi moto wakapusa akushandisa email aona kuti wokuemail kwacho kuti muriko anochinja anoshandisa zvokuchonyana dai uchienda kubasa achisara achipinda. There are so many ways change direction zvako uri kutosibona uri kufamba naye. Saka tatapa stage ipi stage yokuti where okay ndodla zvangu muriwo namapotato ndizvo baba muri kutengesa munoenda kuhove paweekend ndichiroredza hove hove dzenyu dziri kuya dziri fresh but uchiona kuti hove dzakafreeze dzenge dzatengwa musupermarket munhu wodzoka abva kuchihure hauiti hasha hauti kozviredzo zvenyu ndimbozvinhuhwidza mawemus because ukati ndorambonhuhwidza zviredzo zvenyu mawemus next time achabayira mawemus achienda kunohura. Kune munhu aizvidza kangwara aiti kumukadzi wake ndoda kuti ndinzo kuti hausari uchienda kudzimba kunohurere. Saka each time aiti kumukadzi wake ridza radio kana uri kumba ridza record rangu rere kaseti yangu play anga nechiredio chake chakadai so mukadzi oridza kuti okay baby I'll see you later achingodera achifunga kuti mukadzi wake ari kumba kune vana haana kuziva kuti mukadzi achinja apo paakaona kuti baba vane system yekuti ungagona kuita microwave chacho tungidza microwave uripi tungidza kune varume vanofunga kuti akakubvunza kuti uripi ari kubasa okuti tungidza microwave. Shamwari mukadzi anoda chiura anofamba nemicrowave yako iyoyo agoiridza ari kumba kwechikomba. Even video call anokuitira ndiitire video anokuitira video ndoita video ino ndakudzisa chihure chandinokuudza kuti chihura ungachigoni right. Ndikaona kuti okay ndine gero rangu ine rinogara chida kuona video yekwandiri ndogana kuita mavideo every time sandanohura ndoita video ndiri kubackground yeketeni anoziva ndiri mumba mangu ndokuira ndege ndotoenda kana kuLeeds ndiri kuLeeds koko ondifonera uripi ndobva ndati ndiri muliving room ona curtain reri rega ndikutumireri video ndizvichote video rega ndizvichote ita video call no ndokushutira video mira ndishute video otinda kusettings add video yakutora makuseni iwoti okay baby see you later. Izo video yes video ndemba
but yafambiwa nayo. Saka baba vairidzi radio mukadzi kusvika one day pakazodzoka kumba mukadzi asipo. Zvikanzi akati kumwana, naiwe mama wako ari kupi? Zvikanzi mama vatakura chiredhiyo vakaenda vakadai nekoko. Nobva zatirika ndifondera mukadzi uri kupi? Zvandikomba dede. Ya haana kuziva mukadzi kuti mudhara ariko kumba atodzoka kubasa. Zvanzi ridza redhiyo toni. Zvanzi okay baby, song ipi? Ndokuridza unofarira here baby? Chichifemera. Ndokuridza unofarira here baby? Chichibva charidza song yaya. Ndopakazoziva kuti saka baba akatanga kufamba, mama akatanga kubuda neredhiyo rini. Zvikanzi dedi patwa ne2 years mama achifamba neredhiyo. Every morning paanobuda nyangwa kuenda mashopu anobuda neredhiyo nekaseti renyu ramunofarira dololo. Saka kurova kuti pesa pamudhara dzaifunga dzakabata mukadzi dziri kumutositopa kuhura hapana chihure chadzaimustopa because mukadzi aishandisa chiredhiyo aifamba nacho. Ndo zvandoda kuzomakudza kuti chihure ukada kuchingwarisira chinokupusisa. Saka squad dzese dzinofunga kuti hadzihure, iwe ingozviudza kuti kana iwe uchihura, there is a very ukaona uchihurira mukadzi wako right now, pane a 59% chance yekuti iye ari kukuhurirawo. And ndakambozvitaura panemwe live 2 years ago, 3 malive ndatova chief wemalive. Panemwe live ndakamboita 2 years ago yandaiti ukaona uchihurira partner yako for 6 months asati akubata, naiye ari kuhurawo. Nokuti zvinonetsa kuti ubate munhu anohura kana iwe uchihura. Unenge uchiri busy kukava man. Ukaona uchihurira partner yako for more than 6 months asati akubata, shamwari naiye ari kuhurawo. Ende chihure chinosiyana. Kune munhu anohura once a year, still anenge achikuhurira. Kwauya umwe munhu anokuhurira daily. Kwauya umwe munhu anongokuhurira kana zvaanoda zvaapiya. Ihure zvaro but haringohuri nezvese. Kwauya umwe munhu anongokuhurira kuchechi namufundisi. Kwauya umwe munhu anongokuhurira kuchechi nadhekoni. Saka nadhekoni wasinoenda kuchechi musuya haahuri. Saka iwe ukaita mistake uda kumutreka ukanoenda kuchechi ukanotreka dhekoni uyauya ukaona dhekoni wasika unogona kudzoka kumba kuti wangu mukadzi ahuri ndaenda kuchechi ndamunyangira ndikanyangira seri kwepulpit. Chausingazivi ndechekuti no chimwe chihuriso chachiri kuholiday. Muhuri urinohura zvake but munhu anohura naye ndiye angasipo chete. So there are so many ways dzaunogona kufamba uchizvifadza iwo. Ndosaka uremafa hurigwa usamuseka. Iwe ngoziva kuti kana ukangoziva kuti vamwe vanhu munoseka murume wako agari mumba vari kutohura newe. Vanhukadzi vamwe vanhu vanokuadvisa, hamusati mamboona here vanhu vekuchechi vanokuti murume wenyu anohura zvamunoita ini wangu murume ndomufidha. Ndambokutaurirai kuna bhodhi vane mbiri yokunzi vanokwira vakadzi vanhu. Ukanzwa mukadzi wacho achiparidza muchechi, ini wangu murume ndomufidha makuseni, wangu murume ndomufidha makuseni. Vanhu vari kupirichira vachona kune 2 or 3 vari kutorora nemurume wake. Vanenge vachiti eduwe underwear dzako uchiti wangu ndowacha maunderwear makuseni. Asati ahura kumba kwako anenge achibata underwear yako nechiwi sezvizvi nechitanda akadai. Underwear yamaiguru ipe seberako underwear yamaiguru havamawachi here maunderwear. Iwe uri busy kumupirichira munhu iye anenge achiti indinowacha mba mangu ndokoroba. Listen, kana muchipreacha make sure you preach zvinhu zvamunoziva, because uri busy kupirichira vanhu vanodoziva imba yako, vanoziva kuti chine tsvivano vakarara kwamadeko uri kushift. Saka chihure hachina mugoni. Tasvika isu tazoona kuti okay, tazoona kuti chihure zveshuwa oil iri kulika. So the key is find out kuti sei ndichihurigwa. Nokuti vanhu vazhinji munobuda mumba mahurigwa munotsvaka murume anohura, kana kuti munotora munhu akasiyigwa kuhura. Hanzi wakagraduata chihure. No, ndakagraduata psychology but ndinoda ngokubetserai nepsychology yekuti mupepuke. Psychology inodzidzisa kungwara mulife. Psychology hachisi chinhu chiri special but inokudzidzisa iwe kungopepuka. Kana wakanga waita a psychology subject, iro kuti wakukwanisa kungothinka outside the box most of the time. Handisi kuti vanhu vepsychology havahurigwi, ndohurigwa. The more smarter you are, the more likely you are kutohurigwa. Ukada kungwarisira munhu anomistake,
iri kuti poor network saka handisi kuzati muri kundiona mushe here kana kuti handisi kuziva but iri kuti poor network saka ndichaikata manje kana live yacho ichiita poor network. So ndo zvandandichizama kutaura izvozvo ndichiti chihure hanzi wakaita. Saka ini ndobva ndati chii, ndobva ndati guys, nyaya yechihure yakamira so. Waziyewo kuti chinopa kuti vamwe venyu ka chinopa kuti muhurigwe ka, that will not change. Chero mukanoroorwa nemunhu wechechi anopedzera kuhurirai, chero mukanoroorwa nemunhu asati ambohura anochidzidzira. Why? Because mune app mubody menyu inotuma chihure. Vanhu vanohura vanofanirwa, munhu wese anohura for a different reason. Ndakudzani kuno mwana anohura once a year, kuno mwana anohura nokuti zveshwa class yake yauya. Anyone can be bought for a price. Kana pana anoti ahuri ipapo ngaambotaura amurudze ruoko ati handihuri, ndikuudza kuti sei ndichiti unohura. Nokuti kutaura chokwadi right now vanhu vese vari kutsvaka mapepa. Handiti tomboti vanhu vese vari mudiaspora vari kutsvaka mapepa. Vane maBritish matwanawo munofamba everywhere. Patomboti kwauya Prince Charles, uri mukadziwe, une murume wako. Prince Charles voti iwe ndine bhuku rekuti musha wenyu wese uchigara kuUK. Ndine murume, ndati ndine bhuku rekuti musha wese nana sekuru wako nana mbuya vako. Grace, Prince Charles wauya une murume iwe. Prince Charles wauya voti iwe ndongoisa musoro chete ndopinza vanhu vese vekumba kwenyu muUK. Vese une murume ende handisi yese ndongopinza musoro chete ende hapana chatibata apa muri kuChina uko kuconference. Woti haiwa isa pabhuku racho tione nyora mbuya vangu, mbuya gogo Stole, gogo Njiva, gogo passport chitupa, namba dzechitupa vese ava ndo emaila izvezvi kuimmigration izvezvi. Hanzi naGrace handibvumwa atidi unyebera naGrace. Ndokupa 1 million izvezvi. 1 million izvezvi. Anyone can be bought for a price. Saka guys, kana uchifunga kuti munhu ahurika, ingo chinongodiwa chete kuziya price nema consequences kuti zvinobalance here. Vamwe vanhu hatihuri nokuti ndoluza marriage yangu shwa necho chichi mukadzi chakadai shwa ndopenga. Handiti ndahwina ndabhita chihure. But kukavuya anotika maboxes vese munoziva kuti chiri kuprimary tiri vana vadiki kune vakomana vaitaifunga vamaifunga vasikana vamaifunga wakatsinzina. So ona kabhebhi waiti ndikakura ndaurorwa nomunhu akadai wakatsinzina wewe. Let's say auya now wazomuwana kuti ndine wairota paya ndichiri mudiki, can you see me? Unoti ndiri single. So vanhu vazhinji vari married only kana vakanyengwa newavasingadi. Wakapimba munhu akati ari married, rega udofamba uchimupa mbiri yekuti haahuri. No, iti haahuri neni. Shamari, you'll be disappointed. Ukaona munhu wamupimba iwo akandiri married, usafunga ndo answer yachapa umwe munhu achamupimba next time akati ari married. Ndinogona kumupimba munhu iye kana iye munhu wawapimba akati ari married ka. Kana ndiri type yake ndikangomudaiwo anongona hai ndikangomupa hagi anogona kutofemereka nehagi kwambe vari right here. Mukufemereka imomo vakadokurura bhurugu vakaita zvese in 20 minutes iwe vakakuramba. So vanamutrendisende zvoti chihure hachina mugoni ende chihure chinongodependa, chiri subjective, chiri objective as well as subjective. Chihure chinongori chiterminology chiri sick chisina answer. Iwo ukafamba uchiti wangu adero